Ndiani abo banobungana pamberi pechi karo chamwari bonokuza Jesu ne maropa enenge bari kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enenge bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enenge bakarawira msitara Jesu bamwe babo bachiri baduku bakanzwa sititi take maropa enenge bari kupinda mo Jerusalem aja Samwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye abo wakanzwa jemadamuto Jesu akaba parunyararo kuzorora moyo maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Samwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye wakaitamu basara Jesu wakana kukana pakanaka wachafara narini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Samwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye waponeswa bamila panyanza chitema kufa chesejapera rufaro jenarini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Samwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja Samwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye maropa enyenye Samwane maropa enyenye tenzi andi nangisen fumate pasipo ndinochema kupina mudanga kumsoro mutambare umambo wenyu wekudenga mundi utemponesi kutinda kanyorwa ndinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutambare upenyu gerenda kanyorwa tenzi zitazo zangu zawanda
pasechecha asiro parorenyum rinondiponesa sechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa simba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngirosi dzinoringa here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa obvumai ndifambe nemi sezvakaita Inoki mubate ruoko rwangu nditaurirane nemi kana nzira yoshaikwa ndibvumei ndifambe nemi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvuta mirau yakateiwa wavengiwa vanondiedza ese aya matambudzo tenzibvumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando inozofamba nekushinga notakura muchinjiko dakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi dakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi dakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi dakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi. Toda kukuchingamidzai nezita raJesu. Zita rangu ndonzi Mandikudza Stole. Tine mufaro kushandiswa panyaya yeevhangeri. Ine maonero angu ndeyekuti mafambiro akuita vhangeri mazuva ano
apa zvava zvoratidzo zvekuratidza kuti nguva yakundopera. These are the signs of the times. Because even Matthew 24 anoti here, when this gospel shall be preached unto all nations, then the end shall come. Because zvine vhangeri riri kufamba every single day. Nguva ino toda kupinda pamusoro pemharidzo, which is almost a follow-up kune mharidzo yekutenda yaJabhoku yandakamboparidza. Inoi yezuva ranhasi inonzi zvemahara hazvibhadhari. Zvemahara hazvibhadhari. Ngatikotamisei hope tinamate. Ishe tokutendai nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tiri vatadzi zvikuru, ini am chief among sinners. Handina zera neshoko randakuda kupinda mariri. Handisi mukundi pariri. Handisi kuriparidza nekuti ndinozvigona. Asi ndinongovanda kuseri kweropa raJesu. Pamusoro ichangamire tavakupinda mukati mepfungwa dzenyu. Tavakupinda mukati memagwaro. Tavakupinda mukati memharidzo. Titungamireyo Mwari, mharidzo itsvene, pfungwa dzenyu itsvene. Makadzisa pamapages of paper. Aiwa Mwari, tikombererei tinzwisise zvamaida kuti tinzwisise mukati meshoko. Tikomborerwe, tiponeswe. Nezita raJesu tinonamata. Amen. Zvemahara hazvibhadhari. Handizoti vangani vakambogamuchira message inoti makorokoto, congratulations, you have won. Ma-email akawanda anongobuda, congratulations, you have won. And kazhinji ukaona wakungonzi wahwina. And mubvunzo unowanzotanga kuuya ndewekuti ndahwinei, ndaitei. Vobva vatenga kukupa nhoroondo kana ari ma-email anenge akabikwa achida kucapture kaya kapfungwa kanoda kungogamuchira, kanoda zvemahara. And kazhinji kazvo kazvitevera kune vamwe vakambotamba nevanenge vari kunana Nigeria kuwana kuti ivo tanga waisa mari muaccount shoma tobva tazokupa mamiliyoni aya awangahwina. And ndo zvinoita Satan anotaimira vaya vanofarira zvemahara. Makambozviona here kuma WhatsApp groups. Panenge pachinzi forward to 10 groups and you receive XYZ for free. Cell phone, laptop, whatever it is. Unongonzi forward and you receive for free. But mubvunzo ndewekuti chawaita chikuru chingaita kuti ubva wapuwa chinhu chii? If the answer is hapana, kana kuri kungoforwarda bedzi, beware, chenjera. Nekuti zvemahara hazvibhadhari. Freebies don't pay. We are living in a world pekuti marketers. Pane subject yatinoita marketing inonzi consumer buyer behavior. It's psychological. Marketers vanostada pfungwa dzemunhu. Iko zvino vava kunyanya kufamba nenyaya yekucapture kuda zvinhu mahara kunoita vanhu. Vanokuti buy one get one for free. Iwo ofunga kuti panapa paita zidhiri zihombe kana kuti ukatenga OK Grand Challenge nguva dziya pavanenge vachiita zvavanoita vachiti tengai iwo chifunga kuti ndichawina mota. Chisingazikanwe ndechekuti havangopi mota mahara. Hakuna chemahara. There is nothing for free on this earth. Even salvation is free, but someone had to pay for it. Even though salvation is free, but the gospel is expensive. Salvation inopuwa naJehovha pasina mbadharo. Asi Mwari pane zvaanotarisira kwauri neni kuti tikwanise kuita kuti tisvike pakufanana naye. Now tikatarisa mukati meBhaibheri, we see a number of things that remind us nyaya yekuti zvemahara hazvibhadhari. Nekuti tichaona kuti even Jesu pachake in Acts chapter 20 verse 35 anoti it is more blessed to give than to receive. Saka nyaya yekuwana zvemahara iyi haina blessing kupfuura dai uriwe ungadai wanga wapa. You are not listening to me today. Ini ndiri munhu westewardship and I love stewardship zvakadaro. Tarisai muone the tale of the lottery winners. Those of you who have ever bothered kuenda kunotarisa kuti vanhu vanowina malotari vanozomedzisiro yavo inenge yakaita sei.
nyaya yekungoda kungoti chawaita bedzi kutenga kapepa kana kuti kutenga kakupon kemari shoma shoma opedzisira wava neyakawanda wanda. Be careful. Vazhinji vavo, they end up in serious problems. Vazhinji vevanowina maulotari. I watched a program yakandisuisa zvikuru of a man who won 600,000. He was captured on camera. Awina 600,000 kudaro, it was a condition yekuti we have to film you kuti tikupe mari yacho. They filmed the man for months. This is a man who was a beggar. In fact, this one haana kuwina, akaita zvokupuwa. It was an experiment. It's a documentary andikaona. Akapuwa 600,000 on condition that they filmed him. And the munhu anga ari a beggar on the street with nothing, but he was given 600,000. But ndokuudzai chakavanzika, akatanga kufamba achifara achitenga icho, shamwari dzikawanda, madzimai akawanda zvikadini. But at the end of it all, akapedzisira ava muzvikwereti. And he made a testimony inorwadza pa television. Zvikanzizvo, I wish I had never received that money. Nemhaka yei, nekuti iko zvino anga ava muchikwereti. He was better off as a beggar, ari pazero, achingochengetwa naJehovha one day at a time. But when he won that 600,000, yaasina sure kuti yanga yabva kupi, he went mad. Saka gendikuudzei chakavanzika, kubasa kwaSatani kunonzi kungopa vanhu zvinhu vasina kuzvishandira. Nekuti Pauro anotaura achiti asingashande haadye, haafanira kudya. Kana une power uchikwanisa kunge uchiita zvaunofanira kuita, you must work for a living, because God himself achitanga nyika, he demonstrated how man should do things. Mwari akaumba munhu nemavoko. Genesis 2 verse 7. Mwari akaumba munhu nemavoko. He got his hands dirty. Not only did he get his hands dirty, paakaumba munhu, kuna Genesis chapter 2 verse 8 inobva yati akasima munda. Asima munda kuna verse 15 ndokuti munhu chienda unoita basa. Saka basa rakaiswa as a blessing before sin. Kwete kufunga kuti basa chivi kana kuti basa chituko. Chituko chakauya pa sweat, pa blood, chakauya pa pain. But otherwise basa chikomboro. Saka mangwanani ano, kana kuti manero ano, kana kuti masikati ano, depending on what time you're watching this, I want you to remember this. Zvemahara hazvibhadhari. Zvemahara hazvibhadhari. Mukaona vanotaura vanoti a river is crooked because it looks for the path of least resistance. Kenditaure neshona. Chinoita kuti mukova unge uri wakacheyama kana kuti wakabhenda kana kuti uve crooked. Ndechekuti unenge uchitsvaka pari nyore kufamba napo. Saka ikaenda so yonzwa pakati womei, unobva wachinja direction. Hamuna kundiwisisa. Ukaona kuti kunenge wakuti womei zvishoma, unotsvaga pari soft, pari easy, and that is why it is crooked. Now my question to you is, uri kuda kuva munhu ari crooked kana kuti uri kuda kuva munhu ari straightforward? Bible rinotaura richiti encourage kuti we must walk on the straight and narrow. Asi kana uri munhu anofarira zvemahara, let me tell you something, you are going to end up crooked. But be careful, because zvemahara hazvigutse. Now mukaenda mukati meBhaibheri kuna Matthew chapter 4, kubasa kwaSatani kune chekuita nekutempta vanhu nezvemahara. Satani ari mubusiness yekupa zvinhu. And kana akupa zvinhu, Satani haakusiye une chikwereti, hazvigoni. He does not give things for free. Nekuti he understands how God's kingdom works. Anoziva kuti kunoshandwa. Saka anenge ati kana akupa zvemahara pane zvaanozoda kwauri. Bvunzai vakambonozvitsvaka. Kune vakaenda vachinzi kune nyoka dzinorutsa mari. Kune vamwe vakanzi kune matokoloshi.
kune vamwe vakanzi kune zvakawanda wanda zviri kuitwa mazuva ano, there are fancier ones dziripo, kune ma10 years unopuwa mari yaunoda for 10 years but after 10 years uri kufa. Kune yandakaverenga recently dzekuamerica inonzi the 27 club, unopuwa ukaita mbiri ukaita mari zvikanetsa but at 27 you die. Mubvunzo wangu ndeyekuti Satani zvaakupa iwewe zvichazodei kwauri? Zvichazodei kwauri? Zvemahara zvibhadharisi. Jesu pachake kuna Matthew chapter 4 and verse 9 and 10, he was taken by the devil. One of the temptations that Satan on the Son of Man, pana Jesu, was nyaya yezvunhu. Zvikanzi na Satani Jehovah, he was appealing to the human side of Jesus. Akati, zvese zvauri kuona izvi ndinokupa. Satan ari mubusiness rekuofa zvunhu kuvanhu. Ukangoona pachingopuwa zvunhu zvemahara, beware. I like the way Jesus responded to this. Pakanzi panapa kuna verse ya 9 zvikanzi ndoda kuverenga 9 and 10 ya Matthew chapter 4. Verse 9 inoti, and he said to him, all these things I will give you if you will fall down and worship me. Then Jesus says, away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, him only shall you worship. Apa parikuburitsa pachena kuti Satana haangokupi zvinhu mahara, ari kutsvaka kunamatwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti pane zvemahara pari kutsvakwa kunamatwa. Chamahara chinopuwa naJehovha is salvation. And zvirokwazvo ari kutsvaka kunamatwa, but God's love, Mwari anoshandisa rudo, that's the principle of his character. Now tikapinda mukati meBhaibheri uchaona kuti nyaya yezvunhu iri pasi pane nyaya yekunamata. Ndo zvinenge zviripo, ndo the foundations yezvinhu. Why? Because that's why Jesus himself said you cannot serve two masters. Uchazvidza mumwe ukada mumwe, kana kuti uchanamatira mumwe ukavenga mumwe. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya yezvinhu ndeyekunamata. That's why he said, get thee behind me, Satan. I shall worship God and only God. Saka even kumasangano, chero kunyika, ukaona pachipuwa zvunhu pari kutsvakwa kunamatwa. Bhaibheri rinoburitsa pachena kuna Proverbs chapter 22 verse 7 rinoti, the rich rule over the poor and the borrower is slave to the lender. Zvichireva kuti unova muranda weuyo ari kukupa. Kana uchida kuziva nzira inonyaradzwa nayo vanhu naSatani, ndeyekuti akakupa chaakupa inonzi vhara muromo. Ukagamuchira, uchingofarira kugamuchira, hauchakwanisa kumira against maforces ari kukupa nguva dzose. Kana uri munhu anofarira zvemahara, ndoda kuti tipinde mukati meBhaibheri kuna 2 Kings. Handei kuna 2 Kings. Muchaona kuti vanhu munyika ino we like low hanging fruit. Zvinhu zvinonzi zviri nyore kuwana. Things that are not the principles of God. Hakuna mbeu inoti ikadyarwa nhasi yokohwewa nhasi. Hazvigoni. That's not a godly principle. Godly principle inoti tsungirira kana uri murimi. Kuna James chapter 5 verse 7. Asi nyaya ndiri kutaura pamusoro payo muzuva ranhasi ndeyekuti zvemahara hazvigutsi. Proverbs 16 verse 8 inoti, better a little with righteousness than great revenue without right. Zvitori nani wane zvishoma asi zvine mweya waMwari mukati pane kuti wane zvizhinji. Toda kuti tiende kuna 2 Kings, muchasangana ipapo naNaman. Naaman was the captain of the king's host yekuAssyria, and Assyria was being blessed those days because of Naaman. Ndozvinotaura Bhaibheri nekuti Mwari anga ana Naaman. Saka the long and short is, muranda akazotaura akati endai kuIsraeri. Vaenda kuIsraeri vakasvika kuna Elisha. Elisha haana kutombobuda panze. Ndapfuura nyaya yekuti mambo akabvarura nguo and so forth, ndaisiyayo. Asvika Naaman pana Elisha akanzi ngaende anozvidhipa muJorodhani. But Naaman akarwadziwa nenyaya yekudhipa muJorodhani. Akati hakuna here ari nani, but varanda vake vakazomuti munhu waMwari, zvitori nani kuti muende muJorodhani pane kuti mutambure nechirwere chenyu chemaperembudzi. Now nyaya ndiri kufamba pairi haisi yaNaaman kana kuti yaElisha.
arapwa Naamani akadzoka pakuzoti ndafara. Ende chivanhu chinazvowo zvakare kutenda, ende kutenda kwakanaka. Akauya akati ndoda kutenda, achida kupa muranda waMwari a gift. Muna verse 15 ya 2 Kings chapter 5 verse 15 inotiyo akamuti, please take a gift from the servant, from your servant. Verse 16, but he said, and the Lord lives before whom I stand, I will receive nothing. But he urged him to take it, but he refused. Naamani akanzitora kani muranda waMwari, chipo chezvawandiitira. Dambudziko randaanaro mazuva ano nderekuti vamwe vakutotungamidza chipo. Tanga wandipa kuti ndikurape, tanga wandipa kuti ndikukomborere. Bhaibheri panapa muranda waMwari anonzi Elisha naJesu even paairapa pana pamwe chete paakatanga kana kuti paakada kubhadharwa for the gifts of God. Nekuti changa chiri chikomborero, but nyaya haisi papo. Nyaya iri pakuti aenda pavhesi ya 20 inobva yati but Gehazi, I hope harisi zita rako riri kumensheniwa panapa kuti but stole, but ani nani. Pari kunzi akafunga akati sure zvanga zvawira mutswanda. Munhu waMwari maitireiko chakaipa kudai kurega kugamuchira? Haana kuzvitaura, akazvifunga mukati mepfungwa dzake. But Bible rinotaura iro richiti, but Gehazi, the servant of the Lord, verse 20, 2 Kings chapter 5, of Elisha, the man of God, said, look, my master has spared Naaman, this Syrian, while not receiving from his hands what he brought. But as the Lord lives, I will run after him and take something from him. Verse 22 na 23 inobva yati akabva asvika akamhanya akanovabata, ndiri kumhanya nenguva. Zvikanzi pavhesi 22, and akasvika ipapo and he said, all is well, my master has sent me, saying, indeed, just now 2 young men of the sons of the prophets have come to me from the mountains of Ephraim. Please give them a talent of silver and 2 changes of garments. Zvikanzi hapana zosvikira muranda waMwari, munhu waMwari, saka ari kuti ipaiwo vanhu ava zvinhu achinyeba. So Naaman said, please take 2 talents. And he urged him and bound 2 talents of silver in 2 bags and 2 changes of garments and handed them to the men of servant. Naaman semunhu anga akomborerwa haana kuita problem nokupa. But chakavanzika ndechekuti munhu anonzi Gehazi chaaida zvinhu kupfuura Mwari wezvinhu. Hamuna kundiwisisa. Vazhinji tinofarira zvinhu kupfuura Mwari wezvinhu, zvekuti zvinhu zvikabviswa kwatiri tinotuka Mwari. Sezvakambotaurirwa Job kuti tuka Mwari ufe iwe. Nemhaka ei, nekuti chatiunza pamberi pamunhu waMwari kana kuti chatiunza pamberi paMwari kuda kwedu kwezvinhu. Now kana uri munhu anoda zvinhu, uri customer yaSatani. Nekuti ndo paanodhila napo ipapo. Zvinhu anozvigona, zvinhu akazvipuhwa. Mwari haana kumutorera simba, Mwari haana kumutorera zvinhu. Ndine imwe mharidzo yangu yandinoti the devil's weapon of mass destruction. Tichitaura mari, that's what the devil uses. Asi verse 25 akazodzoka zvikanzi naElisha, where had you gone to? Where did you go? The long and short of the story, kubva pana verse 27, zvakanzi naElisha panapa akutaura. Then he said to him, did not my heart go with you when the man turned back from his chariot to meet you? Is it time to receive money and to receive clothing, olive gloves and vineyards, sheep, oxen, male and female servants? Therefore, zvikanzi ndonguva here yekugamuchira zvinhu iyi naElisha. Munhu waMwari, ndonguva here yekuti muchitanga iko zvino izvi kuchitanga kuita zvinhu zvinorova. Ndonguva yekuita mabribe here. Ndonguva yecorruption here. Yave nguva here yekuita zvikukutu. Panguva yatakutarisana ne the end of time yatataura kwekutanga. Zvikanzi naElisha, chinzwa, iwe wafarira zvinhu asi chiona kusabhadhara kwezvemahara.
zvinhu zvawanga wada zvemahara izvi zvichakupa maperembudzi anga ana Namani ari kuuya pauri. Chandiri kuda kutaura mangwanani ano kana kuti manheru ano kana kuti masikati ano, depending on what time you're watching this. Listen to me. The Bible here is saying instant coffee, instant riches, instant things will give you instant maperembudzi. Nemhaka yei? Nekuti wada zvinhu kupfuura Mwari wezvinhu. And akupa zvinhu mano awashandisa ndeaSatani. Mubayiro waSatani is death. Maperembudzi anga ari aSatani akuuya pauri nekuti wada zvinhu zvake. Ndoda kuti tinzwe zvinotaura Bible kuna Proverbs chapter 13 and verse 11. Inoti your dishonest money dwindles away, but whoever gathers money little by little will make it grow. Munhu ari kutaura mazuva ano ndofarira kuti tiri kuverenga bhuku raProverbs. It's full of wisdom. Munhu ari kutaura apa ndi Solomon. He was rich but chakavanzika ndi chakanaka ndechekuti he was also wise. After awana zvese zvaita mari akazoona kuti you know what, it's vanity, hazvina maturo izvi zvemahara. Ukada kuzvitarisa, ukada kuzvigamuchira zvikawandisa pauri, you are going to uchanyura bedzi, zvichasvika pakundokunyudza. Nekuti ndo zvinoita zvinhu, ndo zvinoita Satani. Haakupi chunhu mahara, achakunyudza bedzi. Tikaenda kuna Genesis chapter 14 tinosangana pone nyaya. After madzimambo arwisa madzimambo eSodom neGomora anga akavasaraunda, Abraham akaudzwa unzi mwana wemukoma wako aitwa captured, anonzi Lot. Akaenda nema-servants ake and he recovered the things, he fought the battle, akarwisa madzimambo aya anga akasaraunda Sodom neGomora. Vakahwina ipapo, and verse 16 not, he recovered all the goods and brought them back and brought back his relatives Lot and his possessions together with women and others. Saka akarwisa akadzosa zvinhu, but chinzwai mashoko. Abraham adzosa akabva anzi namambo, chinzwa kaAbraham, isu chakatikoshera upenyu, iwo chitora zvinhu, isusu wachitipa upenyu zvatadzorwa kudai, so hatisisiri paubatwa, we are better off. Zvikanzi chitora zvinhu iwewe nekuti sure ndo matendero atingakuita, and hari mumwe anobva atidzawira mutswanda. But chandofarira ndichokuti Abraham first instinct yake mushure mekunge awana zvinhu izvi inonzi plunder, inonzi zvaangaita recover, zvanga zvawanikwa, zvanga zvatorwa nevanhu vavanga varwisa, akati ini I will return a faithful tithe. Nekuti andipa victory ndimwari. Bible rinotaura chiti Abraham akapa tithe kuna Melchizedek. Ndo the first recording yeBhayibheri inoonekwa pachidzorwa zvegunhu. Nemhaka yei? Nekuti aka-acknowledge kuti simba rinobva kuna Mwari, simba rekufuma, haribvi kumunhu. But I like what Abraham said at the end of the time. Pane zvaakataura panapa zvikanzi verse 21 to 23. Now the king of Sodom said to Abraham, give me the persons and take the goods. Verse 22, Abraham said to the kids, I have raised my hand to the Lord, God most high, the possessor of heaven and earth, that I will take nothing from a thread of a sandal strap, and that I will not take anything that is yours, lest you say, I have made Abraham rich. Handina kana shulesi handichatora. Mozofamba mchiti mafumisa Abraham. Ndokuudza chakavanzika. Kana uchitenda kuna Jehovha, hautemtiwi nezvinhu zvevanhu kuti vakuite muranda unyarare. Tanyaradzwa mukati menyika, tanyaradzwa mukati mesangano, tanyaradzwa mukati mekufamba mukuenda nekudzoka nengariyo zvinhu kana kuti nemari. Asi chandiri kuudza panapa ndechekuti zvemahara hazvibhadhari. Hazvibhadhari zvemahara. Nekuti munozofamba muchiti ndisu takapfumisa Abraham. But I like what Deuteronomy chapter 8 verse 17 and 18. Hanzi kuti urege kuzozvirova dundundu, kuti urege kuzoti
maoko angu aya ndo andiwanisa pfuma. Bhaibheri rinoti unofanira kurangarira Jehovha nekuti ndiye anopa simba rekufuma. Anopa simba rekufuma ndi Jehovha, kwete munhu. Yese yaunowana wealth kana kuti fuma kubva kune munhu ari kuda kukuvhara muromo nekukupa zvamahara, whether ikambani, whether munhu, whether kuti ndiani. Kendikuvudze chakavanzika, inopera. Wealth grows wings. But what I like, I'll repeat this verse. Ndakaitaura ndikugara ndichingoitaura. The blessing of the Lord maketh rich, but addeth no sorrow with it. yaMwari kana iri yaMwari haina chituko, ine chikomborero. But ndoda kuti muone chakavanzika apa. And munoziva chaakuitika iko zvinezvi, we are becoming idolaters tisingazvioni. Even mukati memasangano, nekuti vane mari takuvaisa pachinzvimbo chaMwari. Nemhaka iyi, nekuti tiri kuona unge mari yavo ndo simba ravo, tisingazive kuti mari inopera, mari inopfuura. Nhoroondo mukadzitarisa munyika yose, chero Solomoni akataura akati hazvina maturo zvinhu izvi, zvinosvika pakunopera. Ndosaka muchiona Bhaibheri Mwari anorakidza kakutsamwa panapa kuna Jeremiah chapter 17. Hande kuna Jeremiah chapter 17 verse, mukaitanga kubva kuna na verse 5 uko ndopa Mwari paanoda kukutiburisira pachena kuti sure iwewe unofunga kuti intelligence yako, degree rako ndo rakuita kuti uwe munhu pane vanhu. Uri kutrusta ne degree, kana kuti uri kutrusta nema connections ako, kana kuti uri kutrusta nema affiliations ako, kana nekuzikanwa kwako. Zvikanzi neBhaibheri panapa, cursed is the man who trusts in man. Unoona mukasvika pa meeting so, kana kuti panzvimbo, kana munhu achida inonzi name dropping, munhu achida kuflexa so kuti mumuzive kuti ndiani, anotanga kudropa mazita so, kuti ningi uya ndakakura naye ningi uya taigara, vanga ari pa next door, isanga tiri pa number 4730, vanga ari pa 4731 kuchitungisa achikura. Ningi uya kuita inonzi name dropping, showing kuti simba rangu zvandipa hunhu, zvandipa stature, zvandipa a position yekuti you must recognize me is because I know so and so. And yet Jehovah akagara achiti saka inini hangu handina basa, hamuna kundiwisisa. Ndosaka zvichinzi ngaatukwe uyo anovimba nemunhu, because ari kuvimba the mortal, ari kuvimba vessels of clay, ari kuvimba nehuruva, ari kuvimba nezvisingagari nekusingaperi. Kendikuudzei chakavanzika, pane chinonzi nguva chinorakidza izvo kuti zvinhu zvinopera. Tingangova tichifunga kumazita makuru, aiveko mazita makuru kuIsraeri, asi ndokuudzai chakavanzika, zvinhu zvinopfuura. Chero zita guru rainzi Moses, muranda waMwari ende munhu ari right, and handisi kumushora, but ndokuudzai chakavanzika, paKenani Mwari ari kuti Moses hauri kupinda. Even though ndiye akabva navo 40 years, he could have been a king, asi akazvisiya, but Mwari pakupinda muKenani akati iye haupindi. Saka kune vaya vanogona kunge vaine mudropa vachiti Moses did not get into Canaan. Now that is a righteous man. Kuzoti venyika, ndokuudzai chakavanzika, munhu anokunyudza, zvemahara hazvigutsi, zvemahara hazvibhadhari. Now mukaona panapa verse ya 7 ndo painozotanga iyo chiti, blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord, for he shall be like a tree planted by the waterside, which roots spread into the river, and will not fear when heat comes, but the leaves are evergreen, and will not be anxious in the year of the drought, nor will cease from yielding fruit. Ndoti muone chiri kutaurwa panapa nevhesi. Pane nguva yedrought vanhu vaMwari. MaKristu vanhu vaMwari don't. There is a time of hardships in life. Time iyoyo ndo inotaimirwa naSatani manje kuti achitempta vaya vasina maroots ari kupinda mumvura, vasina ukama naMwari.
time yokuoma kwezvunhu. The secret kana zvinhu zvakaoma is to wait. Amunondiwisisa. Kumira. Nyaya Israel is a beautiful story, and ndoifarira. I always preach about the children of Israel. Vaitungamirwa negore, a cloud by day, pillar of fire by night. But pane nguva gore parakambomira. Ha! Ndaindirini pamwe ndaitomborisunda kuti gore chifamba ka we are looking for progress. Gore rakamira. For 39 to 40 years pane parikandosvika rikapaka rikamira. Now mukaona mukati menyika pane pekuti unoona pasina zviri kufamba, ukazama izvo hazvisi kufamba, ukazama izvo hazvisi kufamba. The secret inowanikwa kuna Isaiah 40 here inotaurwa verse 31. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. The secret is to wait. Mirira gore. Pane nguva rako gore parichafamba. Ukarisunda uchazvipinza muprogram isiri yaMwari. Usasunda gore. Usasunda gore. Kana Mwari ari kukutungamirira, usasunda. Don't help God. Haikona kusunda gore kuda kubatsira Mwari kuti zvikufambire. You end up paying bribes. You end up being vamwe vanokutopinda mune in places where Christians should not be found. Nemhaka yei nekuti zvinhu zvanonoka kufamba. Wait upon the Lord. Nekuti Mwari anoziva what you need. And most of the times he tests us. Anombotiyedza so nekuti chino one chiya chaari kuda kudevelop chinonzi faith. Asi chikasadevelopwa ichocho, no matter where you go, no matter what you do, heaven is not your home. Because chinobata kutenda is faith. Let me end by going to the story. It's going to have 2 Samuel chapter 24. 2 Samuel chapter 24 ndosanganapo nenyaya David. David akaita mawara. Vachienda pane hondo yanga iripo and akanokaunda his men of war. And God was not happy with that. Nokuti nyaya yekuwina mukaitarisa even panguva yana Gideon or even during Joshua's time was never an issue of numbers. It was always an issue kuti Mwari ari kuti muchakurira here kana kuti kwete. Mukarangarira panguva yaJoshua vakazorohwa in the battle of Ai nekanyika kadiki. Why? Because vakafunga kuti manumbers vakati haiwawo tumirai vanhu vashoma. But apa Mwari akatsamwa, David akati sorry kuna Mwari zvikanzi ndokupa 3 things. Either ndokurova a very big famine for 7 years. Kana kuti ndokusiya uchimborohwa for 3 months chaidzo. Nevavengi vako. Kana kuti a plague coming from the Lord. Zvikanzi saka unoda zvipi? David akati Mwari, I'm not safe in the hands of my enemies. Zviri nani ndirohwe nemwe Mwari. And for sure, Mwari akati achipinza the first angel of death, payakapinda yakarova 70,000 men went down. Kana Mwari atsamwa achenjera 70,000 akuda kurova futi, Mwari akanzwa nyasha. You're better off in the hands of God because God is merciful. Better little in righteousness than much in the hands of the devil. Muvengi anokuparadza, anokuitira revenge yemakore ose. David Mwari aita nyasha akati alright, chienda unogadzira aritari. Agadzira aritari David achitsvaga materials akasvika kune mwana anonzi Aruna akati ndikutsvaga material aitsvaka, certain material yaitsvaka. Aruna akati mambo akatofara akati no, I will give you these things for free. Zvikanzi naDavid for free. Ndopa yakasvika pana verse 24, nchangoverenga verse 24 bedzi. Hanzi chinoti, and the king said to Aruna, no, but I will surely buy it from you for a price. Nor will I offer a burnt offering to the Lord my God with that which costs me nothing. Zvikanzi handipi
kuna Jehovha chinhu chisina kundikosta kuti nditofara shuwa zvinoita vana vacheche zviya zvokuti unotora mari omupa mupiro iyo obva aenda kunopa. Yes, vana tinenge chidzidzisa, ko iwe munhu mukuru. And I will not offer to God that which cost me nothing. Zoreva kuti handidi zvemahara. I want to sacrifice. I want to feel the pain. I want to feel kuti sure ichi chandirwadza nekuti Jehovha wandiri kupa uyu zvaakaita kwandiri zvikuru, kurwadziwa kwake kukuru. Saka nyaya iripo ndekuti zvemahara munozaiko zvinezvi, a lot of people don't understand how the gospel works. Vamwe vanoti indiri mimbi, hamfanira kutengesa ma-CD, hamfanira kudii. Let me tell you something. The Bible says don't muzzle the cow that tills the land. Kuti vamwe vasingachadzose zvegumi nezvipo in these days of COVID. Hanza kuti hatisi kupinda machechi. Let me ask you a question. Varanda vaMwari vari muchechi yaMwari vakazvipira kushanda vari kubhadharwa nei? Vamwe vari kuuya vachiparidza vachidini? How are they eating? You just want a free gift. Wakagara uchingogamuchira bedzi. Let me warn you, zvemahara hazvibhadhari. Zvemahara hazvibhadhari. Nekuti kana Satana akuzodzoka anenge akuda mubayiro wake. We need to be like Paul. Paul akati kuna 2 Corinthians chapter 12 verse 15, and I will very gladly spend and be spent for the sake of the gospel. Ndichabuditsa. And Mwari manje zvakanakira, you can never outgive God. Mwari akaona kuti wewe you are sacrificial by nature. He is a bigger giver than we are. Nekuti Mwari mupi wezvose. By nature God is a giver. Love gives. Saka Mwari wewe ukamupa anobva ati uri mwana uri mudiki kaiwe, anobva akupa. That's why the Bible in Luke 6:38 says, give and it shall be given unto you, good measure, pressed down, shaken together and running over. But you will not receive until you test God in giving. Zvemahara hazvibhadhari. Chenjerai maadvert, chenjerai vanhu, chenjerai masituation azara mukati menyika, ekuti nyika imwe yese ichitambura kudai so unoshamisika kuti ko zvimwe izvi chii chiri kuitika kuti zvinhu zvifambe kudai. Beware, hakuna kuchiva zvevanhu. Gore rako kana rakamira, mirira gore rako pane parichafamba. But if you are not careful, you are going to be lured na Satan in receiving cheap things. And munoziva cheap yagara, it's expensive. Zvinhu zvakangochipa zviri expensive zvinocosta in the end. And the warning I'm bringing to the church today is chenjera zvemahara, nekuti zvemahara hazvibhadhare. Asi ukamirira gore raMwari, Mwari pane paachafambisa zvinhu muupenyu wako. As long as, you know what, ukanyazozvitarisa madays edrought, so madays ehardship, madays efamine, epandemic, God just gives you enough to sustain you one day at a time. Achiziva kuti pane ari kuda kuona kuti unotenda maari here, pane nguva yaachakukomborera. Kana iye akukukomborera, hapana chinosara, and there will be no burden with it. Toda kuva nenguva yemunamato kuti tibve pano tichiziva kuti zvemahara hazvibhadhari. Ngatikotamisei hope. Mwari tokutendai nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Itai kuti tive vanhu vasingangoitwa lure. Chero maconmen vanoshandisa nyaya idzi. They like to lure those who like freebies. Vanongo vachingotaimira vanhu vaya vanoda zvinhu zvakachipa, vanhu vaya vanoda zvinhu zviri nyore, vanhu vaya vanongoda easy come. But we all know that easy come, easy go. Ana Gehazi vakazama kuda kuchita vachida kuwana zvinhu easy, but look what they found themselves: leprosy. Soda kukutendai Mwari, we don't want to be worshippers of people. Itai kuti tisvike pakuti isu tinomira pazvokwadi, no matter what. We will stand like the needle is to the poor with the truth, no matter what it costs us. Chero ndikashayiwa contract, I will stand with the truth. Chero ndikashayiwa favors, I will stand with the truth. Chero ndikadzingwa muchechi kana kudzingwa papi, I will stand with the truth. Itai kuti timire pazvokwadi, nekuti zvokwadi yenyu inotisunungura. Tokutendai Jehovha nekuti makanaka.
ini Stole handina zera neshokweni, mangoita kuti ndiparidze kuti ndinzwewo zvamuri kutaura. Komborerai sangano, asi mukomborerawo naStole pamuri kukomborera vana venyu vari kunzwa. Nezita raJesu tinonamata. Amen. Atumire pamaneru kwese vacheki tenziwe kupupura komu tinzwe tochemera atumire babati chiripo zvenguva imwe Mwari atumira unganidza ngesimba ndizvo masaro rapera muchafara kumusha tenziwe kupupura